Yeah. Chimeta. Yeah. Fenda kapfuma kuitiso. Yeah. Ndozviramba. Ende ndozviramba. Zvabe vanoda ngare nchimunyengera ndezvikona. Handisikwanisi. Umbochinja iye umbonyengererawo. Iye umbonyengererawo. Akazvitadza pete akatongosiya. Toziya. Nai. Wandrami nakati ya ine siri kubata. Taimira munhu pakatamwa kudhara. Kutama idzingirira kaine nchingosiwa. Saka pete ndimbomira. Tikasara zvinei. Pansero dzingirira nange tribarile. Ndite sozo nchemisa wandi. Mazuwana shandiri kapasina pay.